today is your day. I said, today is your day. Divorce yabo ngai net. It's a divorce you can go court. Hallelujah. Kana ukuramba murume unenda ku high court. Wakuda kuramba mkazi unenda ku high court. Kana pale murume achafonera mkazi wako unenda ku high court futhi murume yeyo sungwa. Kana pale msikana we pale pa church arikuda murume wako ku high court msikana yeyo sungwa. Uri panapa. Because pastor vanoona vakadzi vakawanda ka andi vanogara murenje muno. My pastor anoona varume vakawanda vanogara mwi. Ndoda kuti iwe uzvizive Hoffman na Phineas. Kuti ava vakaroorana ava. Avakaroorana ava. Ende iwewe ndiwe wakabvisa mari yekuti vaendese kuno bhadhara maroro. Saka wabuda munyaya yavo kubva nhasi. Ndati munyaya yavo waita sei? Indotowedzera futi mari yemaroro. Ndati munyaya yavo iwe wabuda iwewe. Ndati iwewe wabuda munyaya yavo. Naizvozvo baba ngavarumbidzwe. Haleluya. Let God be glorified. Revelation water. Mirai apa makatitarisa. Tite basa ra baba tipedzise zvino. Makatarisa kunoku. Yes, you face the altar. Join your hands. Pane imwe yavo inonzi anti-marriage spirit. Father, we fight every anti-marriage spirit in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Come on, you anti-marriage spirit. That buda mari. Leave here. This anti-marriage spirit. Ngaroreke. Anointing yekurorwa ngaroreke. Come out in the mighty name of Jesus Christ. I speak marriage in the mighty name of Jesus. I said I speak marriage. I speak marriage. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Cha. Pakatwe pagarai pasi mumbona film. Sumzaimuni. I said marriage. Leave it. Right here in the mighty name of Jesus. Right here. Marriage. Put out in the mighty name of Jesus. Right here. Marriage. In the mighty name of Jesus. Makaipa. Kana vanofamba neni vasingisati varorwa ngavaroreke. Kuti marriage ite is. There is no hiding place. I speak marriage right here, this way. Marriage, 1, 2, 3, yes, right here. Marriage. I command marriage in the mighty name of Jesus. Ndati murume. Ngati achisvika kumba kusina demon kune mukadzi kutaura nyaya yemuchato hapana zvakadaro anororeka uyu anogara nemurume ndati anogara nemurume uri kundinzwa ndati anogara nemurume gore rino igore rake kumbo pamusoro harinenge riri gumbo mumba chete hapana gumbo panze uri panapa sumudzai muno ndati unororeka iwe unogara mumba iwewe ndiri kungotaura nyaya yake yemuchato mari yekuroorwa iyi iri apa iyi uri kuiwana ndati vhura pasione ndati ndiyo mari yepfuma iyi ndiyo mari yepfuma yabva kudenga out in the mighty name of Jesus. Mwana wacho ari kukona ari kurova maoko zvakaipa. Uya iwe uya come. Ndati anororwa uyu achigara nemurume asi kupinda mune imwe imba futi inondiyo yekupedzisira. Auye pano pa deliverance center ukadzokera wakadaro. Kana une anti-marriage spirit, I want to see you pa Zanu PF headquarters. Ndipo patinenge tiri musi wa 31 nasiya lavhu namai mushonga namai prophet vanenge vari ipapo tichirova demon rakabata iwewe. That demon, it's okay, just be with it, that's fine. Tene
Let's give her affection. She must want the husband. That's not parada. Andina mwana wemutembure muno asingagare nemurume zvakanaka. Kubva nhasi. Let it be known throughout the heavens, throughout under the sea, on earth and on top of the oceans, that the children of this ministry, they have breakthrough in Jesus' mighty name. Aba vana vanavo four vashoma. Pour out in the mighty name of Jesus Christ. Wandinzwa. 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 Ndatichi. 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 I'll kill you today. I speak breakthrough in their family. Breakthrough in the house. Marriage from heaven. Let it be so. And so shall it be. In Jesus' mighty name. Dimoni iroro ndinoruuraya musi wacho iwowo. Zvizive kupa nasi kuti mbaba vakasanganisa ava vaviri kana inga iri nganga inge kagadzira uyu kuti haroreke ngaizvizive kubva nasi kuti unofa. Haleluya. I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free in the mighty name of Jesus. Let it be known this day that these two, God has given them the finances for the wedding. They shall marry. And there is nothing Lucifer can do about it in the mighty name of Jesus. Receive your wedding as well in the mighty name of Jesus. Receive your wedding as well in the mighty name of Jesus. Receive your wedding as well in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Let it be known this day. 100% submissiveness. Thou shalt submit in Jesus' mighty name. Glory be to God. Lift it up. Let me give you a take away. Take away. Hallelujah. Take away. Come here. Stand here. Open your eyes. Open your eyes. Open your eyes. Look at this one. Look at this one. Open your eyes. Open your eyes, look at this one. Open your eyes, open your eyes. Look at this one, look at this one. This one shall be the husband from today. In the mighty name of Jesus. Freedom. In Jesus' mighty name. Glory be to God. How are you? What is my name? Dr. Charles Dagamin. Good. What is the name of this one? Give some fun. Yes, kiss the bride. Kiss the bride. Kiss the bride. Yeah! That's what pana paere. That's what pana. That's what pana paere. Yes, yes, yes. Ah! Yes, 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 yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ah, uri pana paere. Yes, yes. Oh yes, oh yes,
Yes. According to the law given to me by Jesus Christ, hallelujah, 10 commandments, go home. It's time to make love. Today, Maria. Yes. Hallelujah. Oh, yes. Glory be to God. Thank you, Jesus. Motora ma fruits moenda. Maranukitire inyasha. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. Yes. Glory be to God. I love you, my son. May God increase you in Jesus' mighty name. My daughter, I love you. Hallelujah. I love you. God increase you in Jesus' mighty name. Go and make a new family in Jesus' mighty name we pray. Hallelujah.